Toda kukwasai vana vaMwari panguva ino yatiri kusangana mukati mekutarira shoko raMwari nekuti tibatsirwe naMwari mukati meshoko ratakatarisana naro panguva yakaita seiyo inei. Toda kutenda neupenyu, toda kutenda neutano, nezvekudya nezvekufuka zvatopiwa naMwari. Totenda nenyasha dzavo dzinoramba dzakatiputira zuva rimwe nerimwe. Tisati tapinda mukati menyaya yedu yanhasi, tokumbira kuti tive nenguva yekunamata Baba vedu vari kumusoro kudenga. Tokutendai panguva ino nekutisanganisa zvakare kuti tinzwe shoko renyu muchitibatsira kuti tikure mariri. Tinokumbira kuregererwa nemi, nyasha dzenyu dzitiputire mukati mekutaurwa kwaro nekuteererwa. Vana venyu vachateerera vhangeri iri, ini tichariteererawo sekutaura kwamuri kuita. Tese tiwane nyasha, tiwane nzvimbo pasi pechanza chenyu cheruoko. Tipewo simba rekukurira, mutipe simba rekuramba takabatira pamuri. Tinotenda nerwendo rwamakatanga nesu nerwamuchatanga nevamwe, tese pamwe chete mukati merwendo urwu tifambe nemi kusvika tasvika kuKenani. Rambai muchititirawo zvakanaka pakati pekutanga kwerwendo nekupera kwaro, mugotitungamirira muzvose muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Toda kutenda Mwari panguva ino nenguva yavatipai kuti titarise shoko raMwari. Sekutaura kwandakaita nguva yapera, Exodus, bhuku raExodus ndo bhuku rimwe chete zvakare rinoratidza kubuda kwevana vaMwari mukati menguva yekupedzisira vachienda mukati meumambo husingaperi. Asi toda kuti timbotarisa zvishoma zviri mukati mebhuku raExodus zvakare, zvingatibatsire kuti tisimbe mukati mekutenda. Muchapter 12 mune nyaya inonakidza zvikuru yekubuda kwevanhu vachibuda muExodus. Asi regai titi isusu pane patoda kuti timbotaura tisati tasvika ikoko. Nhasi toda kumbotendera tiri mubhuku raExodus chapter 11. Exodus chapter 11 ine nyaya inodai so. Ichapter isina kunyanya kureba. Inoti, and the Lord said to Moses, I will bring one more plague on Pharaoh and on Egypt. Afterward, he will let you go from here. When he lets you go, he will surely drive you out of here altogether. Speak now in the hearing of the people, and let every man ask from his neighbor, and every woman from her neighbor, articles of silver and articles of gold. And the Lord gave the people favor in the sight of the Egyptians. Moreover, the man Moses was very great in the land of Egypt, in the sight of Pharaoh's servants, and in the sight of the people. Then Moses said, Thus says the Lord, about midnight I will go out into the midst of Egypt, and all the firstborn in the land of Egypt shall die, from the firstborn of Pharaoh who sits on his throne, even to the firstborn of the female servant who is behind the handmill, and all the firstborn of animals. Toda kutenda Mwari nechapter 11 yebhuku raExodus. Ndoda kupa musoro wenyaya wandoti vaIjipita havape so. Bhaibheri rinobudisa pachena kuti kana paine nguva yakanga yakatiomei mukati menguva iyi, machapters ekubva ndikati muchapter 7, if not chapter 5, regaiti from chapter 5 kusvika muchapter 11, pakati pacho pakumanifestwa kunetsana kwaFaro naMwari. Muchiri kuyeuka paya Mozisi ari kuchigwenzi kuya kwatakabva marumwe zuro nezuro nekumashuro, Faro achitaura naMozisi pachapter 5, anoti iye Mwari ndiani kuti ndimuteerere kuiye kuti ndiregedze vanhu ava vainde vanonamata. Takataura nezvenyaya iyi. Saka muchaona that controversy iri kuitika pakati paMwari naFaro iri kuratidza kuti Mwari akuda kuratidza kubuda kwevana vake. Ukatarisa futi uchienda mberi, you will discover kuti muchapter 9 and chapter 8, chapter 9
inyaya yenharo chete dziri kuitika pamberi paFaro naMwari naFaro. Chapter 10 ndo pari kunobuda darkness richiputira pasi rese, Egypt yese ikava nerima. Muchapter 11 God calls Moses, oti Moses chiuya kuno ndikutaurire. Chandoda kuudza ndafarira nyaya yekuti Moses ari kuti, Mwari ari kuti kuna Moses, ndoda kukuudza chinhu ichi kuti kunyange zvikaita sei Faro achakuregedzai mukaenda. Sei Mwari akanga achiemphasize nyaya yekuti kunyange zvikaita sei Faro achakuregedzai mukaenda? Mwari vakanga vakatarisa nharo dzakanga dzaitika, or the environment yakanga yakapoteredza mazuva iwayo, macircumstances. Ndiri kutarisa zvichiitika izvi kana wedhi rakambenge ratenderera kuGosheni kuti nguva yekubuda yakwana. Ndiri kuona vanhu zvichivatorera nguva yakareba kuaccepta. The more the time it took, vanhu vakanga it was discouraging, regai ndidaro. Vanhu ndinotarisira kuti vakanga vachinetseka kuti ko zvichagova rini. Ndo mafungiro akanga achiita vanhu. Ndiri kutaura izvi. Nekuda kwaizvozvo, God comes with an assurance yekuti no matter how long it will take Pharaoh achita resist, one day surely Pharaoh will drive you out of Egypt. Kwanza achakudzingai muIjipita. Mukatarisa macircumstances akanga ari mukati menzvimbo iyi, Mwari achitaura statement iyi. Ngatirangarirei kuti vanhu ava ndo maslaves ari kuprovida everything in Egypt. So mukati mepfungwa dzangu inini as a slave, ndaiti ndikatarisa so maitiro ari kuita vanhu vemuEgypt nehow they were so mastery mukati mekutichengeta tiri nhapwa tiri muEgypt, no one would have believed kuti one day the exodus will begin. So Moses needed an assurance also as what happened in the past, kuti kunyange zvikaita sei vanhu vachabuda. Rega nditi kuvana vaMwari mukati meupenyu hwatiri kurarama huno hwatiri kurarama hwepano pasi, tisati taenda kudenga pane macircumstances atinosangana nawo ekuti at times unoshaya kuti ndinobudere, hungava urwere, kungava kushaya, kungava kunzenga kwemabasa, mabhizinesi akidzika, zvinhu zvichidonha, uchishaya kuti when everything else is falling apart. We are living in a generation that is so stressed, yekuti vanhu pavari kufamba pega pega, munhu wese paanenge ari mukati mekunetseka. And at times we wonder kuti hongu Mwari vakataura kuti tichabuda, but is the exodus really sure kuti ichaitika? When will it take place? Kubuda kuchava rinhuko. Moses wakataura kuti Mwari vakataura, wakasangana nawo kuchigwenzi vakati unofanira kuva vanhu vachabuda. We are happy you are here, but honei panapa wasvika pamberi paMoses, paFaro, look at the resistance that is happening. That could have sent some discouragement kuvana vaMwari. Toziva ndiri kutaura nevana vaMwari vari mumasituations andisingagone kutsanangura inini. Handingakwanise kuaputira yese kwaataura papulpiti ino kuti munhu waMwari, Mwari achakushanyira panyaya iyo, Mwari achakubatsira panyaya iyo. But I know we live in a generation that is struggling. World over, pasi rese vanhu vari kunetseka. Go to America, go to Russia, go to Africa, enda mukati panyika dziri nechepakati apo, enda Middle East kwese, enda kunyange mukati menyika dzakaita se mune vanhu vari mumatambudziko ekuti vanoshaya kuti tinobuda sei mukati mavo. Kukoti nhamo zvainoita vana vaMwari ndezvokuti nhamo yakakosha mukati meupenyu yandakaona inhamo yakanangana neyo. Pandoda kuudzai kuti humanity is under distress. We are so stressed and distressed from all corners dzeupenyu, zvinhu zviri kurema. But regai nditi kuvana vaMwari, patinogara pasi and we wonder. The Exodus was announced by God. Tatakagara hedu kuGosheni kwedu, kurohwa kwedu tata kujaira nokukanya zvidhina tata kujaira. And God, lo and behold, God sends a messenger anouya pakati pedu, and history tells us kuti mumwe wedu uyu
ari kuuya pakati pedu achiti Mwari akurangarirai kuti muchibuda makore ayanzi akwana maakubuda, and when everything else zvapromisa vanhu vaine hype yekusvika kwemeseji yekuti vachabuda, lo and behold Pharaoh resists. Matambudziko achikandwa one after the another, Pharaoh anoramba akadaro, but Mwari anouya bati Moses, despite what is happening, kunyangwe pane zviri kuitika zvakatitenderedza, chatinoziva ndechekuti icho uzive chinhu ichi, one day Israel will move out of here. Ndozotaurwa naMwari. And the Mwari vanobva vati, this month shall be the beginning of months. It shall be the first month of the year. Speak to all the congregation of Israel, saying, on the 10th of this month, every man shall take for himself a lamb according to the house of his father. Muchapter 12 panotaurwa kunzi panotobudwa, but taibata hedu nyaya yekubuda iyi mumwe musi. Bandoda kufarira nyaya inonzi naMwari, vanhu muchabuda. Muchapter 11 ndichadhila nemafirstborn eIjipiti. Saka vanhu vakateerera vachifara kuti zvichaitika zvese, zvikanzi chinzwai imimi vanhu vaMwari. Kwanzi naMwari, ndiri kuti Mozisi ndaunoudza vanhu ava vachiteerera kuti vasimuke vainde umwe nemumwe kuvaIjipita, maneighbors avo, vaende ikoko. Kana vachinge vasvikako, vasvike vakumbire sirivheri, vakumbire gold, vakumbire zvose zvakakosha zvekuti mugobuda nazvo. Ndo pandiri kudapo. Pfungwa yekunokumbira zvinhu izvi rangarirai sangano dzvene raMwari nevatendi vese makateerera. This was a treasonous act yakanga ichiitwa nevanhu. Mind you, kuGosheni kwaigara nhapwa. Vaiva vanhu vakanga vakagara mukati meunhapwa. Vanga vari vanhu, kana uri nhapwa, you would work even for years without a salary. Basa rako raiva rikungoita obey my orders. Wanga usina mvumo yekuenda uchinokumbira kuti ndoda zvakati kana kuti zvakati. It was just at the mercy of your master. Ndivo vaitokwanisa kutouya vachikupa nemadiro avo nekudecide kwavaita. Otherwise the usual yeyo instruction yaiva yekuti vaingouya nema-instructions ekuti ita chakati. But for a slave kuti aende anokumbira kuti ndaakuda zvakati, especially type yemaminerals ari kutaurwa apa, ndo paunoona kuti that was an act of God. Muchaona chapter 15 yaLuke mune nyaya yethe parable yethe lost son. A lost son who made a taboo yekunokumbira pfuma yake baba vachiri vapenyu. Kana that one parable yakanga ichiratidza a taboo yemwana mukomana, one of the two, ari kunokumbira pfuma yaiva yake but angoikumbirira pari wrong. Up to now, everyone who preaches about that anopotera the son ari ku wrong side yeupenyu neethics. Kana zvanga zvakadaro kumwanakomana, what more a slave? Saka maslaves aya ari kunzi endai munokumbira. Ndoda kuti muone between the going and the blessing pane chinhu chinoitika ipapo zvikanzi bhaibheri rinobva rati panapa pavhesi ya3 and the Lord gave the people favor in the sight of the Egyptians. Mwari akapa favor kuma Egyptians in the sight of the Egyptians, zvekuti vanhu pavakanosimuka vachienda vachinokumbira, pakubva pakunosimuka vachienda kusvika pakunopiwa, kunonzi on the way God made the Egyptians to look kuma Israelites with favor. Ndo pane nyaya yeda. Ndoda kuti nditi vana vaMwari, pane zvimwe zvinhu zvinofanira kuzikamwa neni newe, kuti maEgyptian yakanga isiri tsika yavo mapiro aya. Chavaitoziva kugamuchira tribute from slaves,
chaitozikamwa ndechoti maEgyptians, even matask masters aichengeta maslaves aya, vaitopota vachipiwa sort of some bribes etc ekuti vavabatewo zviri nani. It was not the character of Egyptians to treat slaves with favor. But Mwari paakatanga akanyatsoziva kuti vanhu vandaa kuda kutuma kuti vachibuda munomu, pandaa kuti vaende vanopiwa silver negold chaibata, nekuti gold richadiwa mberi, vanhu vandaa kutuma ava, without my favor all of them will be killed in one night. Without my favor all these will be seen in contempt. Without my favor, ndisina kupindira, no one will give heed to this. Ndisina kuvaisira nyasha, hakuna kwavanokwanisa hapana chinokwanisa kuitika nekufa, otherwise vakatodaro zvidhina zvinowedzerwa futi. Shamwari dzangu regai ndikutaurirei, it was the act of God that brought favor. The favor of God chakatendera kuti my Israelites approach my Egyptians for silver and gold and other minerals, and they were seen and favored in the eyes of the Egyptians. Ndoda kuti nditi kuvana vaMwari, maIjipita haape nenzira iyi. Ndinoziva mukati meupenyu hwatinahwo, pane nguva zhinji yatinozvirova matundundu nemaachievements. MaEgyptians anozikamwa netsika yavo. MaEgyptians anozikamwa nekapiro kavo. MaEgyptians anozikanwa how they treat maservants avo. MaEgyptians anozikamwa neutsinye. MaEgyptians aizikamwa nokuti they will just treat themselves to the good. Vamwe vese maslaves havana basa. Ndosaka muchiona kuti vanhu pasi penyika inei, kunyange munhu akaoma unonzwa vachiti mwoyo wake wakaoma semuIjipita chaiwo. MaEgyptians akanga achizikamwa sevanhu vasina nyasha netsitsi, especially kuvanhu vavatini nhapwa dzavo. Vana vaMwari mukati meupenyu hwanhasi uhwu, maEgyptians tinoziva tsika yavo. VaIjipita tinoziva maitiro avo, how they treat their slaves. MaEgyptians tinoziva mabatiro avanoita nhapwa dzavo. Asi kana Mwari ataura pamusoro pekuti vana vaMwari vabude, ngatitende Mwari nekuda kwefavor yatinowana kumaEgyptians. Handione kungoti tunoziva sevanhu tinokangamwa, munhu agara ari munhu, kumberi uko tikamhanya naye mberi tichasangana nadzo. Munozoona nyaya yemaIjipita vaya vatevera vasvika paRed Sea, ndizvozvo. But tiri kuona vaIsraeri kumberi vakangamwa manje kuti Mwari ndiye akavaburitsa. Vane tunhu twavakaita tatuchabata zvedu kwava kumberi kune mamwe matopics. But for now toda kungoita zero panyaya yekuti iyo vaIjipita havabate vanhu nenzira yakaita sei yatobatwa nayo. Tizvere muKristu mutendi pauri ipapa. Nyika ino iyi has no soft gloves for Christians. Tiri kurarama munyika yevana vaMwari, vanotenda muna Mwari, vanotenda muna zvose. At times pane miedzo inotibata. Imwe yemiedzo inotibata ndeyekusaziva kuti how hard were the Egyptians before we found this favor. Tabata gold rine silver, waiti wakaribata so kwanzi vaIsraeri vaiti vakaribata vachiri pakutenda, kwanzi vaiti vakabata gold ravo nesilver vachiona vaingoti kana vakatarisa vaiti tinoona ruoko rwaMwari. Some would say and sing, we see the reflection of God's hand and his face. Nekuda kwokuti gold takaribata kwete kuti takagona, takaribata, we received instruction from God. We went there trembling, tichitya tiri kuenda pamberi pemaEgyptians, and lo and behold, we found favor in their eyes because God had given us favor before the Egyptians. Reka nditaure nehama yangu.
pane zvimwe zvinhu zvinoitika mukati meupenyu hwako zvekuti unoshaya kuti zvinofamba sei. VaIjipita havabhadhare so. Handiwo maitiro acho. Zvimwe zvirwere zvatiinazvo zvingadai zvakatiuraya tiri vacheche. But God in his mercy, he allowed the Exodus to take on. Kuti tange to take off. Tikatanga rwendo. Vamwe tanga takapuwa 3 days dzeutirarama. Vamwe 3 years dzeutirarama. Mamwe makapuwa at this age zvinokwanisa kupera. But Mwari in his own way, he gave us favor before the Egyptians. Humwe hutano hwatiinahwo so hunofanira kurovesa hana. Unonyatsoziva kuti uchifamba problem yangu ndeyakati. But day in, day out, year in, year out, uri kutongonyora mabirthday. Kuti Mwari tinotenda, God is faithful. Mwari vanotenda, ndamu 50. Mwari is faithful. Vamwe vacho taakutonyorera vadhara, vana baba vedu. Because havapo paFacebook, havamo musocial media, havazive kuti zvinonyorwa sei. Taakutonyora kuti mudhara waamu 100, but mudhara akabva neasima mu8 years. Chii chakaitika munhu waMwari manebulizer here? Isoflex here nemishonga yakasiyana siyana. Mishonga ipi yatakanwa? Munhu waMwari rega ndikudze. Mishonga yaiveko, but God gave us favor before the Egyptians. Imwe mari yatiinayo yatinowana vana vaMwari inofanira kutirovesa hana. Kuti kapiraka handiko kemaEgyptians. MaEgyptians haipe mari mapirai. Munoziva vana vaMwari dzimwe nguva vaKristu vachikonfusika. Ndezvekuti izvo pazvinononaka so, mablessings acho anouya as a flood. In that confusion you forget that it was favor before the Egyptians. Pane zvimwe zvinhu zvekuti ukagara uri wega pasina komiti, unonyatsozvionesa wega, unyatsoona kuti apa handini. It's only that we are too stubborn. Dzimwe nguva nyaya yekuti we are too excited, zvekuti excitement inotivhara maziso. Tokangama kuti but zvinhu zvakambotanga seizvi. Ukazvitarisa, you see all yourself in negativity. Uchinyatsoona kuti situation iri apa yanga isikaita kuti zvibude, but God in his own favor. Unoziva kuti pane mabusiness ari kutoconfuse varidzi vavo nekuconfuse even vakavapa business racho. Because muchiri kuyeuka kuti maEgyptians aya, imwe reason yakaita kuti vateere vanhu kurwendo yaiva nyaya yekuti vakatoona kuti nyika yese yalutwa, gold rese raenda. Ndobva vati vakomana maminerals ese aenda, maslaves ese aenda, zvese zvide. Chimwe chakaita kuti vatevere vakafunga kuti Egypt is now bankrupt. Saka tiri kuti isu kana zviri ndizvo, but ndoda kuti muone kuti confusion yakaitika kumaEgypita iconfusion yakanga iri blessing kuvana vaMwari. Saka in that confusion, munhu waMwari, iwewe neni ndandichikumbirawo shamwari kuti mablessings kana taaona, zivai kuti God intervened somewhere. Zvekuti even the Egyptians were surprised kuti chii chaitika. Ndinoda kuti kuvana vaMwari, God has intervened in many ways. Mwari vakakutora kuchikoro kusina fees. In a way yavanoziva, he just allowed you to meet a certain brother. And in sort of confusion, for the lack of a better word, my blessings ndobva auya zvekuti kunyangwe iwe nevakakubatsira, up to now they can't explain. That is when God's favor found you. Nyasha dzaMwari padzakanopindira. Shamwari dzangu, Mwari ngavatibatsire tirege kuzvida. Mwari ngavatibatsire tirege kusaona zvikomborero zvavo. Mwari ngavatibatsire tirege kurivara. Mwari ngavatibatsire titarise kwatakabviswa naMwari uyu. Mwari ngavatibatsire most of the things, if not all. Zvinhu zvinoitika mukati meupenyu hwedu. Every day I'm a miracle. Every day you are a miracle.
Why? Because the miracle happened in Egypt. Kuti simukai muenda hamubude musina chinhu. Hamukabude musina chinhu panapa. Endai kuvaIjipita vaudze Moses, tell the whole congregation iende. Vaudzei vainde, vanoona Faro, vanoona maEgyptians, vapiwe umwe nomumwe, mupiwe pensheni, muende nayo. Vanhu vaMwari gatendei Mwari akaita seuyu. Pane pamakahodha madomasi maiguru, ndopamangoona musika wakanakira imi musi iwoyo. Ndobva imazoti manje matarisa zvese zvomukati makuudza vamwe kunze uko kuminda mukati munozawatika zvenyu. Ndabva ndatozongona kuti timing yangu ka yandakaita yemadomasi angu ndakanyatsa ataimira kuti vamwe vese vanenge vasipo, vanenge vasina. Saka sezvinewo ndabva ndamukira kuma 1 am kuti ndiendeko ndikandoda kunyatsorarako ndive the first person kupinda mumarket, and ndabva ndawana the good best price. Munhu waMwari kani gara pasi. Pane vamwe vakataimira taimi idzodzo. Pane vamwe vakarima iroro rodhead iroro neTrinity vakarima. Vakatorima vakapekeja kudarika iwe. Vakarispreya harina kana tuta yakapinda mariri. Harina kurumwa kana nechii kana chii zvacho. Rakanaka perfect, rinopenya zvakanaka. Vakaita izvozvo but haana kudaro, akaita dhora pakireti. Asi maiguru pazvakaitika manje, enyu paakapinda patheta, makabva maita kunoita lecture kune vamwe kuti taimirai nguva. Haiwa mukoma, hazvina kudaro. It was only when God interjected your steps nekuisa favor. Saka ngatitendei Mwari vana vaMwari. Kana the extraordinary kana zvichinge zvaitika, it doesn't mean that we should stop from planning. No. But kuti isu mukati mekuitika kwezvinhu zvese izvi, remember, my Egyptians haape vanhu so. How many of us are living on tablets? Mapiritsi ane nhoroondo yekuti ninga akaanwa asi haana kuyambuka. Asi iwe tariraona, hakuna anotoziva kuti ndo zvauri. Wakazvisimbira, uri kuzvifambira, unojoga paunoda, unomuka paunoda, unofara paunoda, unodhiraivha paunoda, zvese zviri kufamba. And you really credit all that to mere luck. Aiwa munhu waMwari, God spoke to your Egyptians. Mwari akataura nevaIjipita vako. Famba uchienda. When you reached you started a journey. Vamwe vakauya muno muHarare vasina mabasa. Vamwe vakauya netsoka, vamwe vakauya nemari yekwereta, vamwe vakaita sei. But yes, you are the people who own the world. Vamwe vakaenda kuzvikoro vasina mari. But yes, nezvitima kunzi madokta nemaprofesa. Vana vaMwari, rega ndikutaurei, it was God who spoke to your Egyptians. Mwari akataura nevaIjipita vako. Ndokumbira in all our spheres and facets dzeupenyu. Mwari kana atikomborera, tisakanganwe kuti we are just recipients of God's favor, recipients of blessings from Egypt and Egyptians. But kuseri kwenyaya iyi, it is only God who is moving the stakes. Tinokuza madegree apa, tinokuza kwatakadzidza, tinokuza maconnections, handina kuti zvakaipa izvo. Tinokuza maadvisors, tinokuza mabhodhi emacompanies, tinokuza machairmen, vakomana vakaita achuriya varapa, maeconomists arapa, maaccountants arapa, tinokuza vakomana vanogona kuita strategic management mukati memabasa. Pandoda kukuudzai kuti vana Mwari, while that is very good, remember, muconfusion neupenyu hwatiri kurarama, it is only God who brings us success when he speaks to our Egyptians. Those are munhu waMwari. You have many things zvawakaitirwa naMwari. Panguva yakaita seiyoyi mukupera kwenyaya iyi, take time to reflect on things that were so hard for you, tendencies that were so sinful in you,
zvaikunetsa, zvaikuremera munhu waMwari, zvaikutambudza, zvekuti iye zvino ukatarisa kumashure, you only see kuti aiwa ndiMwari akataura nevaIjipita. Take time to thank God about that. Situations, backgrounds, educational qualifications, health, business, etc. zvese zvauinazvo. Ukazvitarisa unonyatsoona kuti it was not me. It was because God made me to found favor. Promotions ekubasa. Mari dzimwe dzatinadzo vana vaMwari dzofanira kurovesa hana. Hembe dzatinadzo dzinofana kuturovesa hana. Mota dzatodriver dzofanira kuturovesa hana kuti uyu ndiMwari akataura nevaIjipita. Mwari vakomborere vana vaMwari. As we will raise our voices in praise to God, nezvinhu zvaakatiitira zvatanga sikakwanisi kuzviitira pamberi pevaIjipita. Rwendo rwakatanga, takapfuma. Mwari vakatikomborera, tikafamba rwendo. Asati tabuda, Mwari vakatipa pfuma. When God gave us back what we had suffered for more than 400 years, tichitambura tiri muEgypt, God in his own wisdom, there was one day of recompense. Mwari vatikomborere, Mwari vatiropafadze. As we will labor, let's pray. Pamwe hausati wazviwana, asi Mwari ngaakuwanire nyasha pamberi pevaIjipita. Kana uine mablessings awakagamuchidzwa naMwari, tenda Mwari because God spoke to your Egyptians. Mwari vatikomborere, Mwari vatiropafadze. Let's pray. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai nezvamunotiitira tisingaoni. Rambai muri Mwari wedu, munzwe munyengetero yevana venyu vari kukurumbidzai nezvavakakuitirai. Totenda zvose muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Pamchinjiko pane upenyu, Jesu atinditarise, pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera, kuti ava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Kristu, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa mchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputsika, panosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa,